Maswera sei muri yeZimbabwe. Nyaya yanayo nhasi nyaya iri kusiririsa muri yeZimbabwe yaitika kuparire nyatwa. Murume muri kuona uyo anonzi Francis Patama anga nemakore 34. Murume azvisungirira kuparire nyatwa. Murume ari kunzi atanga azvidonedza mota yanga ichifamba. Murume anga aishanda kuzoterapi inokuya kwevamunoti vesupport unit. Vamwe vake ndo vatozomubatsira vati vazama kumubatsira vakamumhanyisa kuparire nyatwa kuti anoatendwa nadhokta. So mushure mekunge atendwa nadhokta, murume ari kunzi pawana mukana wekusara ari ega murumu abva azvisungirira. Aizi nyaya iri kusiririsa, nyaya iri kunzwisa tsitsi. Madoctors ndo atozokonfirma achiti murume uyu anga ari depressed nesalary yaari kutambira. Guys, kana une zviri kukunetsa, taura natsvaga sawira kana bhururu wekutaura naye, usashushikana uri wega. Guys, nyaya inosiririsa, tiudzei mafungiro enyu mucomment section.